vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomana Ashi, ndiri mukadzi ane makore 22 years ekuberekwa. Ndakaroorwa ndine mwana wangu ane 2 years. Murume wangu aindichita achiudza vasikana vake uye zvekare aitova introducer kuhama dzake. Apa ndainge ndisina kana wiki ndaenda kumba kwavo. Ndaiti kana ndikamubvunza aindipindura rough. Wes ukatoenda kunobvunza magirlfriend acho kuti ndini mukadzi wake, aitouya oti zvawanga uchida zvaita. Kana vanetsana ikoko, then aibva azoya kwandiri achitanga kundituka kuti wandirambisa nemunhu wangu. Akazosvika pakumitisa kwava kutotanga kutorentera musikana wewe imba, ende ainge ava kusambounza anything. Hama dzangu dzikati dzoka kumba, but ndaifila upenyu hwangu kuti hwainge hwaenda musango kozi ndaimuda zvekudaro. Ndakazotangawo kuita kabasa kangu ende ndiri kuzviitira zvinhu zvangu, iye anoitawo here and there. Mafeelings akatanga kupera ende ndikatosvika pakutoshaya hanya naye, so ndakazonyengwa nemumwe munhu and we started dating. Tatova ne5 months. Anondida zvekudaro, ndinomuda everything anoita. Anoziva kuti ndine murume. I explained everything to him, but patakasangana haana kundiudza kuti he is married. Ndakazozviziva akarambisisa kuti tirambane one day. My husband akabata machats edu tikanetsana kusvika pakundikira door achida kundiuraya. Takaenda kuhama dzedu, akaudza sekuru vangu chavakangokwanisa kutaura. Vakati ndakakuudza kudhara kuti dzosa mwana kwedu, nawo wava kumublema. Ndakavaudza chokwadi chese kuti handichadi, it's better ndigare ndega because everything ndinoita. Ukaudza munhu kuti ndikuda chikafu mumba, anotanga ambokutuka. Ende ndikaudza boyfriend yangu, anobva atongoya nechikafu. Saka boyfriend ari kunditi iwe uchitsvaka imba, then kana watsvaka imba ndenichikubhadharira rent. Saka ndodawo kuti vedare vange vachindibetsera. So ndakamuti so far chimbondipa time because since ndichiri kugara nahabi, but ndinotya futi kurara nahabi kwangu because ndinongonzwa that feeling kuti anokwanisa kuzongondigadzira kana kugadzira boyfriend yangu. So please ndibatsireiwo. Boyfriend uyu ari kuti ari kuda kundiroora. I am so confused now. Ndoita sei? Umwe mwoyo uri kuti enda, umwe uri kuti ndigare nemurume. Ndibatsireiwo mukomana Ashi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii mukomana Ashi, please post for me as ID. Hanzvadzi yangu mukoma ari kurasika njere. Iye mukunorasika njere kwaanoita, anoti anoona nyoka mumba make umo maanorara. So takaberekwa tiri 2 mumba medu, inini nehanzvadzi yangu. Vabereki vose vakafa, saka tangosara tiri 2 pamba. Tinogara kuNorton. So mukoma, dambudziko rehanzvadzi yangu rakatanga mushure mekunge ndamurongera musikana wekuti ange achifambidzana naye, nekuti hanzvadzi yangu yainge atokura asina kana mukadzi. Ainge atova ne36 years asina kana kumbogara akaroora. Ainge asina kana musikana. Inini ndine 29 years handisati ndaroorwa kana mukomana handina. Saka hanzvadzi yangu payakatanga kudanana nemusikana uyu, ndipo payakabva yatanga kuvhumuka ichiti ndiri kuona nyoka iyi iri kuda kundiruma. Kubasa anoenda nekuti haasi kupenga zviri serious, asi mhepo inomubata, kana mhepo yacho inomubata kana ari pamba, ndipo paanotanga kuita noise achiti ndisiyei mhani, ndisiyei ndinge ndichienda, pane nyoka mhani pano iri kuda kundiruma. Anenge achitoona nyoka. Zvino isusu mukoma takakurirawo muCatholic Church zvechiprofita. Ndainge ndisati ndakambozviita, ndaingoitawo zvekungonzwa nevamwe. Saka takazombofamba. Mukufamba kwatakaita kuti tinge tichinzwa kuti chii chiri kuitika, tiri kunyeperwa. Zviri kunzi pane hama yenyu iri kukutumirai zvikwambo. Vedare I am suspecting kuti vabereki vedu vainge vaine zvavainge vakabata. Even rufu rwavo handina kana kunzwisisa nekuti vakafa vakaita zvekutevedzana. You won't even believe it mukoma. Baba vangu vakati vafa say this year, then the following year on that same exact day apo pakafa baba vangu, that was when my mother passed away. Saka ndanga ndichida help, kana paine anokwanisawo kundipawo madirections kune muprofita anogona kana pastor. Handisi kuda mbavha nekuti tanzwa nekudyirwa mari, but hapana kana masolutions. Zviri kutoita sekunge zviri kutopota zvichitowedzera.
vidari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Pakaipa rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano neconfession yangu iyo yandiinayo. So mukoma, ini ndakamborohwa mari nomwe musikana uyo mushure mekunge ndasangana naye online. Musikana uyo ainge ari wemuno muSouth Africa. Akabva andibhilivhisa uye zvekare ainge akanaka, akabva ati iwewe ndinotokuda kuti ndinge ndichikuitira mwana. Takazonosvika pakuzonosangana physically mukoma. So akabva azoti kwandiri iwewe ndakuda, but tichiziva kuti kukuda kwandakuita it means kuti unenge wakufanira kuti unge uchindichengeta. Ndakabva ndaenda ndikabva ndanointroducwa kune uyo waainge achiti ndo vainge vari brother vake, kusatoziva kutoti vacho vaainge achiti ndo brother vake yainge itori wacho waainge achiti ndivo vainge vari brother vake, but ainge atori murume wake. The day that I found out mukoma, this was after musikana uyu andikumbira kuti ndinge ndichimutangira chishop kulocation kwavo. Saka ndakatanga kubhajeta mari mukoma, ndobva ndamutengera deep fridge. Then ndikazoti kana ndikawana mari then zvandichaita ndezvekuti tichabva taenda tobva tazonotenga zvinhu in bulk obva wazozviisa muchituckshop mako. Ndakazoti ndawana mari yandainge ndakabata ipapo mukoma, it was close to 12,000 rands. Then ndikabva ndazoenda naye, then I even used my own car apa tainge titori tose neavo vacho vainge vachinzi ndo vainge vari tsano vangu, tikatoenda tikatonohodha zvinhu zvezvia. So my idea was kana chituckshop ichocho chainge chichazofamba, then I was going to start another one, then ndotoita a chain of tuckshops muno muSouth Africa. Ndozvataitowirirana paya naye mukadzi uyu, but yai mukomana acho ndakazotambwa yakapenga. One day ndakatoti ndiriko kweya ndokubva tanetsana. Saka mukuzononetsana iye ainge achida kuenda kunonwa doro, ndichimurambidza ndichiti hazviitika kuti unge uchindisiya murume wako ndakarara iwe uchienda kunonwa doro, but mukomana acho munhu akabva atanga kunetsana neni. Saka ndainge ndorwadziwa machi, ndavatanga kufunga kuti munhu uyu nemari dzose idzo dzandakashandisa paari apa haasi kuda kuchinja, akuda kuramba achingoita chiupenyu ichocho chekuti anongofamba achinwa doro. Saka akabva azobuda panze mukoma, ndokubva tatanga kunetsana. Takati tichinetsana panze kudaro, then vaya vandaifungidzira kuti ndo vainge vari tsano, mufesi uyu akabva azosvika mukoma. Ndokubva ndati tauraika nehanzvadzi yenyu. Mufesi uyu mukoma akabva andiburitsira banga, akabva ati iwe ndinokuuraya izvozvizvi, pinda mumotikari yako unge uchienda, otherwise tinokutorera motikari iyi. That was the day that I found out kuti ainge asitombori hanzvadzi yacho, but ainge atori boyfriend. Zvekuti zvinhu zvekutoti zvakatondishamisa kuti ko vanhu vemunomu vanomborarama sei, because munhu uyu like aitozviziva kutoti ndainge ndichitorara nemukadzi wake, iye aitonorara kune imwe room, ndichitospenda the all night nemukadzi wake ndichingoti nditsano. Izvo ainge ari mukadzi wake, but toda kungotenda Mwari kuti ndakazongopa budawo pasituation ipapo, because paakangondiudza kuti munhu ainge ari mukadzi wake, ndakazvibvunza kuti saka kana kuri kunzi murume uyu kana akangobatwa nemweya wekuti ange achindiuraya ndichaita sei? Apa achionai manje kakushaina kandainge ndoita ndichishayinira mudzimai wangu kumba ndichizviudza kuti ndainge ndabata chiBlackstone chimwana chemunomu. Ivi dare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo veduwe, anzi ndaifungidzira kuti ndabata chiBlackstone chimwana chakanaka. Saka ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo veduwe. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. So inini mukoma ndinoshanda as a truck driver. So ndakatanga kufamba nababa vangu pandainge ndichiri kuma 16-17 years. Soon after ndanyora O level ndainge ndichitoziva kutoti kutofoira ndainge ndichazotofoira kana maresults andinakumboenda kunocollect ndainge ndofamba nababa vangu. Saka that was when I started to witness kuti baba vangu vainge vaine ma secret families like izvezvi ndini ndinotoziva uko
kune dzimwe mhuri idzo dzakasiwa nababa vangu. So all in all, kana ndichiverenga, baba vangu vainge vaine vakadzi vainge vari secret, vainge vasingazivikanwe kana nani zvake, vainge vachitosvika kuma7. I witnessed everything, uye zvekare nemagirlfriends. So right now mukomana Ashe, I can say kuti zvinhu izvi zvinenge zvinototevererana neropa, because sekuru vangu zvekare naivo vainge vaine madzimai avo matatu. Saka ini ndikudawo kuti vedare renyu vange vachindibatsirawo. Ndiri munhu anoenda kuchechi mukoma. Kubva zvandakatanga kuita zvedriving, may God forgive me, because ndinozotoita zvekuzotozvibatsira ndichiita chiya chavanoti chimhandara maoko, nekuti handidi kuti ndinge ndichizoita zvekukecha mahore. But now that I am getting older and older, I can see kuti it is as if ndinotofanira kutoti ndinge ndichizowana umwe zvekare. Saka ndikudawo kuti vedare renyu vange vachindibatsira. Please do not judge me. Iro bhaibheri rinoti kudii pamusoro parobarika, rinotendedzwa here kana kuti rinongotendedzwa kuti ringe richiitwa nevanhu vanenge vaine mari dzavo? Kana mukandibatsirawo, aiwa ndingafara chaizvo. Chandanga ndisingadi ndechekuti ndinge ndichizosvika pakuzongofamba ndichizongozvarisa ndichingoita vana vemusango, vana vaya vozongofamba vozongokura vachizotambura with an absent father. Saka ndanga ndati kana zvichiita mhuri dzangu ndodziunganidza pamwe chete, ndanga ndisiri kumboda vakawanda, vaviri chete. And I don't know if my wife is going to accept. Kana varikowo vakamboriita, please ngavandibatsirewo kuti what is the best way yekuti unge uchizofambisa zvinhu zvako, because upenyu hwacho hwatiri kurarama mukoma tinokwanisa kunyeperana tikaita vana holier than thou. But what I have witnessed kubva kumafriends angu uye zvekare nevamwe vatinonamata navo vatori nezvinzvimbo, I have seen them vatori nemagirlfriends, vamwe ndivo vekuti vanozotovhunduka munhu achikuona masangana mune imwe nzvimbo yekuti anenge asingambotarisiri kuti mungasangana ikoko munhu wamunenge muchitoremekedza atori negirlfriend. So I think kuti zvinoita sekunge zvirimo muropa sesu sevanhu vatema. Saka ndikudawo kuti vedare renyu vange vachindibatsira. Vanotuka tukai henyu, but sometimes this is the reality that we need to face, kuti the majority of men out there vane magirlfriends one way or the other. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Please ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu hanzi pandikuda kuziva ndepekuti hanzi rinongobvumidzwa here kuti ringe richiitwa nevanhu vane mari dzavo. Isu tinenge tisina mari dzakati one day tinotendedzwa here kuti tinge tichiriita, or anyone can do it. Hanzi chandisiri kuda ndechekuti ndinge ndichizongofamba ndichingoita zvekungodanana nevakadzi vakasiyana siyana. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. So ndikuda kukuudzaiwo izvo zvakaitwa nasisi vangu. Tinorangarira kuti nerimwe gore mushure mekunge sisi vapedza kuvaka imba yavo iriko kuGweru uko, saka takabva tazoenda tose, but bamukuru takabva tazovasiya kuno kuSouth Africa. Takati tavasiya kuno kuSouth Africa, then takati tazosvika kuGweru kuya sisi vakabva vazoenda neni, ende muone pavakaita zvinhu zvavo handina kana kutombogara ndakasuspekta kuti kwacho kwatainge taenda kumba kweng'anga. Takati tasvika kuya ndikatoona kuti sisi vainge vava nezvinhu zvavainge vachipiwa, then vakapiwa chimwe chainge chakaita kunge chine mamveremvere. So chinhu chiya chavakagamuchidzwa vakabva vazochiisa muplastic bag, ndokubva tazodzoka zvedu kumba. Usiku hwakazoti hwasvika, sisi vakabva vazonditi ndiperekedzeka mwana waamai vangu, vainge vakatobata badza ravo. Then tikabva taenda pagedhi mukoma. Takati tiripo pagedhi paya ndokubva vazotanga kuchera, vakachera mukoma. Ndokubva vazoburitsa chinhu chiya chainge chine mamvere, ndokubva vazochiisa mugomba muya vakabva vafushira. Saka musi wacho iwoyo handina hangu kuda kuvabvunza. Takazoti tadzoka kuno kuSouth Africa, ndopandakazoti one day ndikati sisi chimbondiudzai chinhu cheche chamakacherera pagedhi chainge chimbori chii chaizvo? Mukomana Ashe, zvavakandiudza ipapo nanhasi uno zvinondirwadza. That is why ndauya pano. Kudawo kuti vedare renyu vange vachindibatsira, because bamukuru vangu upenyu hwavo hutori panjodzi. Apa ndinovafarira sei munhu ari right. Even kuzonosvika ndichizonosvikawo form 6, it was because of bamukuru, ndo vakandirera, and havana kana kumbogara vakanditorera advantage of all
know kuti munhu uyu ndini ndiri kumuendesa kuchikoro, saka ndinovada ivo bamukuru vangu ava, is like a father to me. But sisi chinzwai manje zvavakandiudza, sisi vakandiudza kuti hanzi uyu muteyo wavakatera ivo bamukuru, saka ivo sisi vachitaura vanoti nekuda kwezvakamboitika like in the family, because sisi vangu vainge vaina vamwe amai guru vavo, saka amai guru vavo ava vainge vaine zimba ravo ravainge vakavakisa nemurume wavo, but mushure mekunge murume wavo azoshayika, so amai guru vacho vakabva vachizotorerwa imba iyaya nehama dzemurume wavo. Saka ivo sisi vanoti ipapo zvakaitika hanzi zvakabva zvazovadzidzisa chidzidzo chekuti iwe semunhukadzi unofanira kuti unge uchiziva kuti unofanira kuti unge uchiita izvo zvaunogona kuita, so that unge uchizochengetedza upfumi uhwo hwamunenge makaunganidza iwewe nemurume wako. Saka sisi vachindiudza ivo vakati hanzi vainge vatova nelong time vachingotsvaka munhu anokwanisa kuvabatsira, saka ivo sisi vari kuti uyo muteyo kwavakaisa wekuti at any given moment hanzi ivo bamukuru vanongokaruka vatofa, hanzi vanokwanisa kungoti musoro within one day vanobva vatofa. Hanzi mushure mekunge bamukuru vashayika vanobva vachizova mweya wekuti unenge uchingotenderera uri pamba, kana zvikazonzi ivo sisi vanenge vatorerwa imba, hanzi pamba ipapo hapazombogariki nekuda kwechinhu chiya icho chavakacherera pagedhi, hanzi ndo chinenge chava kunomutsa ivo bamukuru mweya kwavo kumakuva, then bamukuru vanobva vazomuka chipoko chavo chinenge chiine hasha zvekuti kunyangwe loja vakati maroja hangambopagari, vanhu vanokwanisa kupagarapo pamba ipapo ndivo sisi nevana vavo, nesu isusu hama dzavo ivo sisi. Saka ndo zvandakaudzwa nasisi, so as for now handizivi kuti ndoita sei. Bamukuru ndovaudza here kana kuti ndongosiyana nazvo? Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisewo mukomanashi, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma azvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world.